Yini ndinabaya baya. Nini vanona fire fire. Hey. Yes, Kani. Yes, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hey, guys. Thank you, Zim Social. Thank you, Zim Social. Thank you. Okay, guys. Tinenya yakakosha panapa. Tinenya yakakomba panapa. Itai fast, guys. Itai fast. Mchishare live, auntie. Itai mchishare live. Tinenya yakakosha panapa. Itai mchishare live. Yes, memory. Simango jiri sei Anna Mary jiri sei nomvuyo unjani anzo murukudira chizarere pano riracho. Thank you Zim Social. Thank you my tafi muri say spakwa hala zinda kurowa so wangori uripi nai Petronella jiri sei upenyu chakanyuka Francisca urai iwe Zim Social ugondibata kuseri ndakanga mande diri newe ugondibata kuseri anyway. Hello guys, itai fast guys, itai mutite fast shike panyaya tuda kushika. Tinenya yakakomba etinayo panapa, tinenya yakakomba panapa etinayo. Irikuda input yenyu mese. Nduguti azvina kumira musha. Shedza, how are you, Gumbi? Gone. I mean, Julie say, Delia Guafa, Felisa Chitando, Julinomsa, Florence Tapera, Zingai Modesta, and Duke said, what I tell you, Cleo Nyasha Gomo, Julie say, Tatis Nama Pass Ghost Land. Ko munotsvaga mapasi here kughost lady kana kuti munongovhura makuva mobuda munotsvaga mapasi here asikana imika musarove kudaro ndakatombokufunga mumusiri kati sipakwazi halazi uripi naini ndaingofunga ndoga zvangu allowed. Itai fast guys. Muchina, how are you? Milka, my general. Robaivan, ninyema chingam, Mr. Darius. Robaivan. Machingam, wewe kwa nuka pose mbo. Ndanuka machingam no. Ndanuka chingam kuseni mkiche. Ndaona chingam. Ndanuka chingam. Yes, Lori kuri say, Auxilia, how are you? My Ariolo Jiri say Memo Chitauru Zepasi, how are you? Sabelo Shinga, Jiri say Consilia Musenkei, Chelsea Nyoka, Rudowe, Jiri say Odlin Sigauke,
Fariti Marumani, how are you? Catherine Mujuru, Linda Amake. Ndini maibanda ndogara kuchipata kuZambia. Hesi maibanda, muri sei yenyu maibanda, muri wanyuwani pano. Tinokugamuchira maibanda, tinokugamuchira tinokudai. Linda zviri sei Fari, how are you? Susu Duo, my sister zviri sei. Pepe Chwachinyani, how are you Pepe? Tiani futi yakutanga nekufona satatomboti kudire gaitiwe. Yewoi. Sisimelo makadiko. Tiripo makadiko. Tiripo ndine nyaya ine andine na wewe ndibatsire yoka. Mune nyaya yenyu oyeyi futi mama taura itiwe nokuti tine yedu yakatokomba yatinayo pano. Taura yenyu tinzwi. Timasiziva. Ndine nyaya munhu waMwari. Ndatomboedza kukuisira message masikati ndikatadza kukubatai. Ndine 9 years ndiri pamurungu handiti. Ndine 9 years ndiri pamurungu ipapo saka pakangoyowa vamwe baba muZimba vachiita zviya zvemabho zvinenge zvemabhoro zviya pamba pemurungu pandoshanda mungu makore esandishanda ndendega baba vakaya vauya paba ndokubva vangoti inini ndiitori last time yangu ndakuda kudzokera kushanda nemhuri yangu hatichada zvokushanda ini ndobva ndati alright zvikanzi ende plus kune dhudhura ina handina chii handina mapepa akakwana ndikati aiwa ini ndichambostragurawo kuti pamwe kapemiti kacho kanoitwa here ameno asi tese tiringoenda kupi kumusha baba vaya nyambiswa inini murungu manje mukovhetumu akambanditi muna ndaakushandira pamba plus mwana adi akura saka ndokutsvagira mumwe murungu wopota uchiita mamwe madays kune mumwe murungu mamwe madays pamba pangu baba vaya ndanzive kuti vanga vachisara vachinditimba kumurungu ameni kuti vanga vachiita sei kumurungu saka apa ndokuti ndizobatikana ndechekuti iwe vava vachingondibvunza mazeze pese pandinoenderako nezvokuti hazvino imi munoenda rini zvinodhudhura hamuitye here zvino zvikazodii saka first time in history kuona murungu wangu achiti ndikatsvaira achiteera mumashure achinombora to dust ini ndobva ndambotanga kunetsekana kuti kondochi saka musi wemande nyambiswa ini mukovhetumu ndakanzi nemukadzi wacho anga achikuti achinditora everyday handiti kumba kwangu saka achipota achinditora everyday nobva azonditi une driver's license yetoda kupa motikari ndobva ndati ine driver's license handina zvikanzi kuorit kana munhu akakupa motikari unogona kuzonoishandisa kuZimbabwe here ndikati aiwa kana ndaakuZimbabwe zise zvinongoita saka musi uno manje handizoti ini ndiri kuaina ivo vari mugaraji nemurungu ndinzwe zvaakunzizvo mapasipoti aya kowauya nawo here mukadzi wako nevana nechi kuti tigokupa motikari iya baba vaya ndopa vaakuda kudairira pasi zviya zvokuti ini ndisanzwe saka munongoziva varungu havana secret murungu wako asimudzaiswi nditonzwa nyaya iya yese yemotikari chichi zvese ini ndobva ndongosiya zvakadaro hangu ndakangoti kubva kana iri mhanza yavo yechi imhanza yavo saka then ndizoona manje x-ray zvaakuiti ivo vachiti vakangonditasa voda kuseka saka inini baba ava ndaona kunge vane zvavari kundiita pabasa ipapo inini ndisingazive especially nekuti nezveivo vakuya everyday ini ndaakuenda mazuva mashoma saka inini ndiri kuona kunge vane plus ukama hwangu nemurungu hwatambenge tinahwo kuinda huchichinja ndatoone question nazvo saka ndanditeeriwe ndodiko ndibatsire ndodiko imi zvomoita iko zvino izvi ndatori mai vechikuru ndakauyawo munomo chirikadzi yauya kuzotamburira vana vayo zvokuti ndandichitodai mwari vanga vanditungamirira ndikangoitawo rinorerendera mangwana aiwa ndochinozorora zvangu aiwa imimi so far murungu hapana chatataura ingoitai basa renyu as usual aiwa asati ataura aanekaituma action itai musiri kuzviona zvimaaction imi ngoitai basa renyu semaitira manga muchingoita everyday uyu murume uchiga kuswedera mudhuze naye chimirai nechekure mumirire tione kuti zvichafamba sei murungu achati kudii regai tione musabvunza imimi basa renyu semazuva ese masekera mai kuti ane murungu ingoita izvozvo but uyu murume uchikipai difference mamukasei moita yamuri kuita akandotaura nemi mongotadza kuti muri busy handika ngatimirire murungu ataure kuti togona kumanya unomaona togona kumanya asi zvizvo asi nomani zvinoitika mwoyo wako unotokuudza 60 cents yenyu inogona kutove iri 100% right but hatingamhanyiri kumberi kwomurungu tongomira chazondipa kuti ndinyatsosvika pekuti nditosvika nekutokubvunza ikwese I had a dream inoenderana nezvababa saka ndobva ndaita net 1+1 nezvikuitika nezvandakuona ndobva ndati ko madhays achinzi ari kuchinja kwanzi madhays ari kuchinjirei
madhezi achinzi ari kuchinja anoda kunzi achinjirei muchinzi muite madhezi mashoma zvakaita ndaisenza everyday handiti iye aisara iye ainge achienda kubasa saka ndaizomirira kudzoka kwake kubasa kana mwana adzima kuchikoro because ndakasvika pamba apa aine nhumbu saka mwana ndokusvikira iye zvinezvi mwana ane 9 years akutoenda kuchikoro magara saka zvakaitika ndezvekuti izvozvi mukovhetumu akabva atanga kusedzera pamba murume apamba zvikanzi there's no need yekuti ukaita basa rako remumba mwana wako waimirira zvino anenge isusu tinenge taapano saka tokukata madays wawe kungoklina nekuwacha nekuaina zvemwana isusu taakuzviona nokuti tiri pamba kukatwa kwandakaitwa madays saka pei yakakatwa uyu yakabva yakungokatwa kwakutotanga kufirwa mafomu manowani ndobva ndanzi uya mumwe waakatsvaga ane mwana chechi ndobva anzi ndiye akundipa imwe yemari yangu timupei yangu yechikwata oright pane mumwe ataura zvakanaka hanzi itii kumurungu handichika ndaona mazuva ano relationship chedu yati chinjei is everything okay oright regai ndigomutraya ndigotwa kuti anoti chii mukuti mazuva ano ndikuona kunge relationship yedu yachinja is everything okay pane pandiri kutadza here momira makadaro oright momudzwa tani tikudii oright zvakaoma aiwa all is well mama don't worry zvinhu zvinoita muchatoshanda pamba ipapo kusvikira magoda kuinda ini kumusha baba ivavo pavakauya ndichiti munhu wokumusha kwangu ndichivabira nechingwa ndichiti vadye vachiguta nokuti vaita basa rokutimbiswa pasi pamwe izvo pamwe vakatokuripotera kuti maiba chikafu havachatauri kuti maiba muchivapa voti vaikuona muchibuda nechingwa muchiisa gurudhuku mazimba anozviita aiwa iye murungu aisiya handiti zvake vabikira handiti upe chikafu saka inini manje varungu handimawaziva kuti pamwe anenge achida wachipa 1 piece chete ini ndaizotoka kani munhu anga achitimba plus munhu wokumusha kwangu ndozopawo mapisi aya akati wandei iye ake haachengere zvechikafu haana basa nazvo but inini ndaizongoti aiwa regerai ndivapo chakati aiwa hanzi garai pasi nemurungu anotaura chokwadi kana pane something achakuudzai alright wish you the best amozotipa feedback kuti zviri kufamba sei alright maita basa ndinozomboona kuti zvakamira sei ndeichikuudza iwozvo kuti zviri kuifamba sei alright mama pakanaka alright thank you masimba utsinyiwa tinoitirana zvakaoma vedu wemaswera sei kwasikana mamukaseisanivonani ninjani dhumela tine nyaya tinayo pana asisa ndapinda mukati menyaya iyi nokuti iri kuinvolva vanhu vakati wandei naimi mangwana toda kudzifambira murustenburg munomu toda kudzifambira nyaya dzimwe mangwana kana vandaningirira vandibata vacho kana ndauya kwakapiswa mazimba 6 nezuro kwakabatwa mazimba ndikati kudiko pakapiswa mazimba 3 vakatiza mazimba anga ari 6 ndiani sho hello yes mushe kanjani ndiri palive shauzondibata kandapedza live animaona mazimba kuno kurasimbe kuno kumwe kunonzi kusunrise uku kwai mazimba akanga ari 6 ava mazimba yanga achitori newarehouse yawo ndo vanga vachiterroriza muno murasenbek vachimba matakshop ese vachifamba vachirobha matakshop nefuti vachipinda mudzimba dzanashira matv vachiba ramona saka sezvinei hakuna chakaipa chisingabudi pachena rimoziva unochiita nguva yakareba uchifunga kuti handibatwi 1 day is 1 day zuro ndokubva vabatwa kwakabatwa 3 vakatiza moziva kuti hanzi vakanga vakasungwa makumbo nemaoko vakurwa hembe vachirohwa nesimbi vakazenge vakupfekedzwa matai kuti vachipiswa sezvineiwo pakati vachipiswa kudai vaonekwa kuti vanga vatizodii vanga vafa because vakarohwa nesimbi apa vakasungirwa matombo animaona vakarohwa saka mangwana chienda pazvakaitikira pache patinoona asi vasati vafa vakomana 3 vakabatwa hanzi vakataura panga pane warehouse yavo kumwe kunonzikura muchana uku kuti bosi wedu anga ari nhingi ndiye angashishata mazimba anga ari nhingi ndiye bosi wedu saka tachigara pakati kwai saka vakabva vaita ambush ndobva vaenda kune imba yakanga itaugwa yaya bva vasvika pasitorina kana munhu saka imba iyoyo itori chiyo kudai tori under surveillance raitina kuti vakauya va3 vabatwe vakatofa 3 vakafa 3 vakatiza nezuro kune kurohwa necommunity yese
mazimba izvo zvakazvivarira mudzimba nokutya kuti community inogona ngochinja kuti muri mazimba ndi vamwe venyama kwai nekuti vapedza vanga kwai ndio chikoto chevanhu vachiterrorize vanhu muno Rustenburg vachipaza mashopu zvimatakishopu izvi zvemakula vachinobata nefuti asi vaitora nefuti anomaona saka ndi munoona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakaoma kuti panyaya dzakafanana nedzakadai so dziri kuitika mazimba woenda kunobashuwa kana iyo negotiation yacho tinoita chirudzi yasikana tinoita chirudzi negotiation yachona tinoita chirudzi nokuti evidence dzinenge dziripo tinozviita senhayasika kana ndimoondesoone timangu yakaoma kuti kutsurana kuti ngatiregei zvecrime handimoona iwo dzata crime uya dhudhuzile uzonyorake kuti mazimba toshora hedu totuka toramba hezvo zviri kuitika izvi hapana kuti shema palucia tingati shema vanhu vamwe nonga vachibira vanhu everyday vachifamba vachipaza vachibata vanhu nefuti vachidii vazviwana nguva yavo yanga yakwavazozviwanaka handi zvaro zvanotaura kuti hakuna chakaipa chinogara chakadaro one day unobvondogwa chete one day unobatwa guys handiziviwo ini handiziviwo anyway tichaenda komangwana tonoona pazvakaitikira handitika ini ndatotaura tikati kana dziri mbavha dei vakatopisa zvavo hazvina basa kana dziri mbavha ngavapise because vari kuparira harimukona chingori chigrupu vanhu vanga vachingori 6 but vari kuparira mazimba ose kune konzi mazimba ese hanomaona saka mangwana chachisvikapo pacho pazvakaitikira ipapa patombonotaura nevari padhuze apa tichinyatsowa zvakafamba sekuti mamwe mazimba ari kuita crime vaone kana vachifunga kuti ingano vazvione kuti kune vakatofirapo nezuro varipo vakafirapo itai henyu zvakaipa sikana one day is one day itai yese yamuri kuita iyo iyi muchita mubatwi one day is one day ndapedza right guys tauya panapa nyaya tiri kuda mashare live handiti toda kuti vanhu vakawanda vabatsirikane nelive ishi mashare live handika share live motenga mashamwari enyu nyaya tinayo pano guys imake it or break it kasi guys ndachikumbira kuti tiite make it panyaya ishi ndachikumbira tiite make it guys munoziva nyaya dzemafamily affairs emudzimba zvakaoma especially vana vanyamunhu vatevedzana munokonana munotukana handiti asi pakutaura nekutukana apa sefai mashoko amunoudzana because mashoko aya rurimi urwu rwakafanana nesitike mechisa runotungidza sango yese probably tikatokundikana kugadzirisa vana vanasika ukama hunogona kutoparira zvachose nekuti mashoko akabudapo mashoko makukutu chaiwo mashoko makukutu saka elder sister wavo akundikana tagadzirise nyaya ishi mudhayari wedu pano akati SIS-MELLY ndaona kuti ini nyaya iyi mamiriro yakaita kuti ndipindire kunonzi ndikutora side remumwe ndatiregai iende kumadhayarisi muzame kudii kuti mungabebhi kuda mungabatsira kuti payasvika yatosvika pakaipa handi maiwo vakabva vatoramwa vanzwa nyaya iyi vakatora bhegi ravo vakadzokera kumusha vanga vashanya kumwana mumwe wacho musikana vekutukana vakabva ngotora vasina kuoneka vakadzokera mukwasha asasatauri naambuya vanga vari papa nenyaya yevana vanyamunhu 1 handi vatevedzana saka mukutukana kwatinoita tivatedzana munotukana chete its common kuti munotombotukana nekutinoiginowana nekudii but pamunoburitsa mashoko apa zivai mashoko amunoburitsa kuti akamira sei zivai mashoko because unotopusa imba yeumwe wako yemunin'i wako nechemukomo wako uchifunga kuti ndiri kudii ndiri kungotaurawo handi muri kunzwisisa handi mazviona think before you speak yes handi maona right sezvinei ndo mamiriro akaita nyaya regai titange nekubata gaitenge nekubata 1 atsanangurire before tabata mumwe wacho tivaunze vese panapa kuti tigone kuti tigadzirise nyaya ishi
Hello. Muri sei? Andisiyazwa kuzwa amusi kuzwika. Mushe. Mukutaura nevana SIS MELLY ndofunga SIS wenyu mambotaura nemambokudza yadije. Saka ndabata handisi kuti mukoma ndeupi? Ndiwe mukoma yakati ari kuZimbabwe ndiye mukoma. Wari Zimbabwe ndiye mukoma. Iwe uri munin'ina. Wachiga tichi iwe zvatabata iwe usati aenda kumukoma. Chii chakaitika nai mwanangu nai munin'ina wangu? Tiwane kuti tosvika sei kuna sisi vako. Inini pane zvinhu zvaibva kumusha. Kwekutanga hapo nyaya yakamboitika previous. Ndakamuti ndokumbura undiendese zvinhu zvangu pane mota iri kuya kunoku. Kakakutanga kundirafura ipapo akati mapurisa ari kunetsa mukundinyanyira inini nendaita zvinhu zvakawanda. Handambotaura zvakawanda munhu akati munhu wacho ngauye atore. Ini bva ndangoti akwanise. Rege vandangoti okay vandanyarara. Vandazotraya kubata vana vanga ainawo vandatoona vana vaya vanenge vauzwa kunzi ngavasanditumira zvinhu zvezve. Vandaregera. Kunonga kuma4 kwakwedza akazondibvunza kuti vanhu vaya vari kupi ndiendese. Kasi vanhu vaya vanga vatoya kudhara. Vandangoti wauya vanhu vaya vandanyarara. Vatagara Svondo. Then last week Friday. Pesa vandaimbomisa mameseji ndeiti ndichitoona kuti munhu akatsamwa dara ma1 vatondisendera mafoto ehembe dzandakatumira mai vakapfeka vandatomisira odzi nditoedza kufara mai vakadzikira chichi nditoedza ndiri kufara but haana undipindura vandanyarara. Vandaisa meseji ndokumbira kuti mundiendesere zvinhu kwakati haana kumbondipindura meseji iya yakatika but haana undipindura. Vandazotaura namai vandandokumbira mundiendesere zvinhu zviya zviya mai bvatora iti. Kapana ndakufona ndida kuti munhu uya akumbudzi ungasisatodaire foni vanhu vaye wese. Vandazokumbira umwe munhu ukafona dzimwe nhamba waidayira. Saka ini bvanzi vaendesa zvinhu zviya zvawaendesa. Ini pandakapedza kutaura namai vaikandisendera 3 masaga achiti zvinhu zvako i3 ndatoora iti. Saka pakazonzi zvinhu zvapiwa ndakangoti vanhu vanonga nekakugumbuka rega ndisabvunze kuti mazodii pandanyarara ndozotaura kana zvinhu zvasvika. Saka Monday mukomana wezvinhu bvati ndasvika chiisa mari yangu. Inini mupfungwa dzangu ndaingozva kuti mune 3 masaga. Vandamisira mari ye3 masaga. Ende handiri kubasa. Ndatuma someone kuti ndanotora zvinhu zvezviya kune imwe teksi yanga yazotumirwa kuya kwandogara. Munhu yabva tapiwa 2 masaga. Sei mapiwa 2 masaga mufanira kupiwa 3. Munhu yabva ati amen. Ndakasabvunza mai mufoni yangu isingaiti. Ndakasabvunza mwana anga ari pafoni yangu isingaiti. Ndichibvunza mukomana waya kuti wapiwa masaga mangani ini ndakupa mari yakawanda chi. Mukomana yanga asadaire ndakandogara. Ndachisira iye message yekumubvunza kuti masaga makatumira mangani. Haana undidaira. Pandabva ndabvunza futi makatumira mangani. Ndipo akangoti 2. Ndikataiwa ndikubvunzira kuti makazobvisa rechi3 here kana kuti ndondapa munhu mari yakawanda. Ndipo akatanga kunditi haunzwisise zvinotobhohwa kuzvipindura unonetsa una kuti zvako zvakashota here chiti vatondishauda ipo pasi. Ini ndobva ndatomisira ndikataiwa ini ndikubvunzira kuti masaga anzi 2 munhu ndamupa mari yemasaga 3. Ndikubvunzira ndinzwisisa kuti zvinhu makazozviita 2 masaga here or not. Ndakopesa ndakangoti handizva zvekuti zvekuhakira nedhimoni. Pandatonyara. Pandatorigeta ipapo the moment iyo usati wandombopera 2 minutes pandaregeta munhu anogona kunga atobhoeka kana sezvo akatoita kunga akabhoeka nokudhara. Ndakutotaipa message ndikati pamaona ndakupindura zvisiri izvo sorry hako ngatimbomira kutaudza. Ndatopedza kunyora message yabva nditumira message ndikandipfutseke musatanyoka pamhata. Ndatoshandisa ndatopedza futi kunyora pandakazomutuka ndikati pfutseke beshe rizere mvura ndanyarara. Ndatombomupindura ndopakasenda mameseji maaudio akandituka pfutseke urere munhu imbwa yemunhu ndikutambura kuSouth Africa. Ndosaka une mwana akararwa nevarume ukabvisa mwana mimba uchirarwa akataura zvakawanda. Ndopakatangira nyaya apedza patondibloka. Kana kutombondipa mukana wekuti ndimupindure pandibloka. Tine gurupu ratingoriwo naro wezivasikana girls only. Ndobva ndachisa mameseji kugrupu rera ini neno ndichimutukaidza ndaimutuka ndichikudetserako chichi
yangatondisa message uri hure unohura nemurume wako unopera uchiti murume pachii uchihura nemurume uhura nezvikomba zvako ufanabva ndamupindura ndikati ndingahure nemurume wako kana anga ari murume wako ega sei uchiti ndimutengere maanda murume ndobva ndamutuka zveshuwa ndakamutuka ndikati nemurume wacho ndida umuudza bva ndamutuka kutuka wakatuka ako hakumutuka here maaudio maaudio yaende unotuka wena hawakatuka ndakatuka nendandabweka nokuti ko munhu sei ari kundituka nezvemwana wangu zvakandirwadza zvakaitwawo mwana wangu zvakandirwadza kwakusiri kuda kwangu ende kwaiwa kusiri kuda kwake mwanaye pazvandirwadza ndobva andibhloka kwese ndobva ndatomukira neimwe nhamba ndakuedza kutaura naye imwe nhamba nezvira andisa mameseji akanditukawo akandiudza ndozokuda kufa utori kuti asotesa hako chirwere kusatoisa ukararwa nevarume wangani chinyiti ene ndautombomutuka zvaendi kuti kana wewe uchigeza sei usina murume ndakangomutuka enzi kumutuka lai ndichikuti uyanga chichibva namozo sei uchitora zvinhu zvamai uchiita seuchaita ngozi namai ndobva ndakamutuka mamwena handazotombokwanisa kumupindura bhandibloka ndobvakatangira ndiracho futi akatongotedza ndituka bhandibloka. Okay, right. Ndainzwa nyaya because ndachida kuti ndinyatsonzwa kwauri ndisati ndaenda kwaari handiona kuti ndinzwe kuti zviri kufamba sei nyaya yakatangira pai because anogona zvosvikoti nokuti munhu akagumbuka kao zvekudaro mashoko akazinge wakukandawo wakutuka patisha jileni ndakurova so handiona saka ndangoti ndinyatsonzwisisa saka zvisinei munin'ina ndoda kubva kudropa because ndoda kufonera sisi vako nditaure navo and then kana achinge abvuma ndichamusiya ari pafoni yandiri kufonera naye ndokufonera iwo uvhure whatsapp ndakuisira meseji yakanzi hai kune nemwe nhamba andika saka ndokuzokufonera pawhatsapp panhamba iyoyo because iye ndoda kutomufonera direct kuzimbabwe. Aiwa waita zvakanaka pakuti nditewo reach out kunesisa undakanganisa wagona strike well done ipapapo wagonesa ufungi rega tiitaure natichai kutana sisi vako pakatukanwa guys pakatukanwa zvokuti maaudio mukamahwa imi saka uyu akazinga kudira fire too much kuna sisi but anyway inasada kuda kuchacha because asati ndanzwa kuna sisi I'm just praying kuti sisi iwo vadi vabvume kuti vataure nesu vatori online nai zvakanaka chose ikachipinda ikaramba ndotovafonera direct anamba dzekuzimbabwe hadzipindi dzonetsa idzi kuenda mawhatsapp mukuru ndiye watiri kufonera iko zvino uyu mudiki uyu right iri kuigai tifone direct mawhatsapp calls apinda hatopindi mawhatsapp calls I hope you know why me guys. Again this say hapa ndise hapa. Hello. Makadima iwesi ndiri right ndinonzi SIS MELLY star rangu SIS MELLY diaries Hello yadambuka foni yacho kuti yangodona handizi kuti yakatwa kana kuti yadi yangodona inogona kuve network inogona kuve akata I don't know inenge network amona kuti yachinja ringtone
inenge network yachinja ringing tone say hello network yenyu iri kunetsa handiti hello network iri kunetsa kuZimbabwe handiti ndati network yenyu inenge iri kunetsa maiwesi ndinoitwa SIS MELLY diaries ndiri mai vakuru ndauyawo munin'ina wangu nerunyararo kwauri uri kundinzwa nditi ndati uri kundinzwa ndati ndinoitwa SIS MELLY diaries munin'ina wangu haundizivi asi ndauyawo nerunyararo kwauri munin'ina wangu ndokumbirawo nzeve dzako nasisi vako vahombe vari kuno kuSA saka usingandizivi kudaro sisi vako vanomboona tichibatsirana nevavo vanhu zvakawanda wanda saka pane handisi kuziva panenge pane nyaya iripo yakaitika pakati pako nemunin'ina wako saka sisi vari kuti zvandiomera kuti ndizame kupinda uno kuti uyu ari kuno uyo mudiki uyu handi aitawo akaenda kuna sisi akanoshamba kuti ndakatuka sisi ndakanganisa ndakurigireta zvandakataura ndokumbirawo mundiyananise nasisi but sisi manje vari kuti vanga vachiti ndinotya nokuti matukirana avakaita ndikada kuti ndipinde pakati zvinoita kunge ndikutorasaidhira uyu ofunga nditorasaidhira uyu saka ndandichikumbirawo imi semunhu mukuru kuti mupindire pakati pevana ava mubatanidze kozi mwoyo wangu nyange neni ndiri kutorwadziwa plus mai kumusha havana kutofamba zvakanaka vari kutobatikana nezviri kuitika ndosaka ndanga ndauya kwauri munin'ina Hello, amai wangu. Ndiri kukunzwisisa izvo zvamuri kutaura but ndiri kunyepera nyaya inoti netsei. Ende inini hangu upenyu ndangodzidza pane zvandadzidzisa. Saka nedecision yandatora imi muri munhu muhombe kwandiri. Ndangoti ndongoavhoita. Icho nedzuro akanga ataura kuti mwakaunti yaakavhura akatanga kuchitukirira ndikamubloka. Saka iye ari kuzviti ari right pauromo wake. Ininiwo ndiri kuzviti ndiri right pauromo wangu. Saka ndachikumbira dai mumbosiya zvakadaro nekuti ari kuti iye paatasangana neni anokwanisa kundirowa kana kuita zvaanoda but ini ndiri nemari yekundokwanisa kuuya ikoko ndongopegerana naye asi ndiri kutodawo runyararo kutomavhoida kwandiri kuita ndichimubloka kuratidza kuti ndiri kutodawo runyararo kwaari saka ndachikumbira dai mambosiya zvakadaro nokuti akati handisi hama yake saka zvinonetsa imangokwanisa kuti muzvigadzirise nokuti nini handina kubvira ndataura mashoko iwani nokuti nditi haisi hama yangu asi iye akakwanisa kutaura kuti handisi hama yake okay ndiri kukunzwa munin'ina wangu ko wanga wadi kuti umbomunzwa kuti ada kutaura kuti chii sezvo ari iye akumbira ndi ari kuti ndoda kukumbira regerero kuna sisi vangu wadi kumbomupa nzeve wakanyarara zvako umbonzwa kuti iye arikuda kutaura kuti kudii nokuti imi muri tu ona mai wesi imi muri tu munogona kunyararidzana mukatoiginowana ndichi but mai vari kumusha kwenda sisi venyu vari kuno ava handimaona vatori waridhi kuti saka family vasikana kwai muri vatevedzani futi zvinozofamba sei handi nokuti munin'ina ndamubvunza kuti nyaya yacho imbori yeye kuti utuke sisi vako zvakadaro anditi akati no takatukana nyaya yacho isina kana nebasa rese yataura handimaona and I understand sisi vako vachinitsanangurira vari kuti naivo kwavari havanatogadzikana because uyu muduku uyu wanga upinza vamashoko asingaiti kumurume wako hamene zvanga zvakutaurika ipapapa handimaona so if she can fix that mess munin'ina wako ungomunzwa kuti ari kudii handisi kuti sanganai muri tu ndogona mufonera ndomisa pane imwe foni uchimunzwa uri kufoni kwako kwauri kuti aroda kuti chii then you can make a decision ipapo iye hapo pangu handikwanisa ndiri kukunyepera iye zvakaitika iye zvaakatora achiona zvirika munoita kuti imimi pamwe mune zvamazotaura naye ini hangu handikwanisa ndiri kunyepera kana mutaura hake naiye but inini hangu handikwanisa ndichingi ndakamutadzira saka handikwanisa ndiri kukunyepera handikwanisi okay no moyo wangu hausati wakuda ndiri kukunyepera handipodi kukunyepera ndatinyepere mwari pamberi pamwari kuti ndinokwanisa kuti inini mungandiyanamise kana ndingataure naipi nekuti inini kuti nditaurewo zvemwana wake ka iye ndiye akatanga kupinda zvemumba mangu osinichi ndaimuudza chiti mwana wamai wangu kana ndakuzoti achitukire ende audio ndakataiplaya mumba manga muna amai nemurume wangu izvo murume wangu naamai vangu vakasvika pakuparadzana vasina kuonana ndazvaudaro ari kutojoka neni ndaitotamba naye
akandaudzwa kuti iye ndo zvaatotora kuti ndo zvazviri handiti ndadheva ndaipureya mumba mune vana achitukirira zvaaitukirira izvozvo saka ende handikwanise sakuti handikwanise zvokuti amai vangu nemurume wangu havachikuonana mushure sadza harina kudyika amai vakaramba sadza murume wangu akaramba sadza ndanzwa kudaro ndanzwa sisi vako vakuru vachidaro akaona zvakakodzera saka zvinonetsa ndati handikwanisi hangu amai maita basa mune rudo rwenyu hamamaratidza kuti imimi munoti imimi naiye munokwanisa kundienzanisa but pari zvinhu zvichakatobatikana. Nope. All right. Ndikukunzwisisa my ways. Thank you very much. I respect your decision, and it's too early, it's too soon. Uchiri kumboprocessa since zvakainvolva futi murume wako zvikainvolva mumba mako mai ambuya nemukwasha vakaenda vasingasataudzana nemashoko akabuda. Ngatimboti chimbotora take your time unamate nezvazvo anditi umbopora, then kana wazohila you can reach out kuna sisi vako ava anditika then inogona kuzotaura. Alright, pakanaka ako. Right. Guys, I think Nina have to respect you. Motiregerera isema sinus bedwe. Isema sinus motiregerera ndimongozawa nyaya dzacho dzemasinus. I think we have to respect the decision, guys. We have to respect noti mashoko acho abudawo. Hana kunyatsoti saka mazvachitaura kuti kwai mai vake mai vavo vana vanga vashanyira ushu mukuru kwaRari muso asvika iwoyo vakavata singataudzani nemukwasha hapana akadya mai vakaramba sadza anzi mai vakafuma kuseni vachirongedza background vachirava pasi saka muona kuti zvainvolva pazvasvika pacho maybe nyaya ichangoitika guys ngatimupei time ambohila ngatimupei time because anga chitombonzi angabvisa WhatsApp yake angatombobvisa WhatsApp yake kuti asautaura anza chitundoda kutochinja namba kuti vasandikwanisa kundiwana animaona saka guys mazvinzwira nyaya iripo kachitsema maaudio zvinoda ndapiwa authority nasisi vacho vanduti nyaya iuye ndopandogona kuzoplaya maaudio kana vasina kundipa authority I cannot play maaudios regai nditry kuvabata ndione kuti nzoti vanoti chi vari mulive vari mucomment section imomo vazvinzwira. Sisi aswadiko ndaba chiva kwasomo again to try kufanele delete asipa muda comment section ngati bakutochema right ndoita zvemusoro wangu kuplaya maaudio ndani mbokonecta speaker ramaku watofamba nespeaker ngani mbokonecta speaker ramaku kuti miyatsonzwa tisataudza mnin'ina kuti kuna sisi kwakaipa phone. Hello. Hey, ndachitira kufonera ndana msiri kubata phone pakaipa. Mamunzwa kamuningina weni. Ndamunzwa ndandiripo pa live ndamunzwa. Akabatikana. Yeah, akabatikana zvesho. Akabatikana zveshonda. Saka I think zvandiri kufunga inini handizoti muri kuona sei ngatimupei time. Atimupei time ambotanga ahila antika ambo mamudza chitanzi ndakatogumbuka because nyaya itori yanetsaka even mumba mangu mai nemurume wangu vasikutaudzana mai vakabuda vakaenda zidhana kudyiwa murume wangu havasitaudzana nenyaya yezvinhu zvakataura ichokwadi even kana mateerera maaudios atora zvinhu zvese akapa mai kuti zvinhu zvandakapiwa nemwana wenyu handichazvida. Vanochimbonetsana tumamaina ishu but havasati vambosvika ikoko saka takungotyira muchembere manje mumusha kuti anozvitora sei apanga akauya kuHarare kuzorapa. Yeah, so I think let's just respect her. Imambotira kutaura naye because hanzi zvekutokwesa kutoavoida ndandichongotaura naye dzimwe nyaya ndandichitofunga kuti acharamba kudaira foni pandandichiteerera palive ndatombofunga kuti ndiye adrop
aiwa asi network ndatenda zvangu kuti ataura nemi saka regai timbomupa time ngatimupe time saka vanhu vanga vachikumbira maaudio tombomira kumaplayer maaudio handiti nyaya itanga yagadzirisika okay alright kana kuti moda kuti tivaplayer handizivi imbomira yaasi kuita hai aiwa maaudio haasi kuita haasi kuita maaudio regai timbomira tozozviplayer vagadzirisana dzangove ngano dzangove nyaya alright ndinge ndichikubatai alright pakanaka maita basa zvakanaka right ndo mukoma wacho ava mumwe wedu antika saka let's hold on to maaudios timire kuplaya maaudios vatsange vagadzirisana kana vagadzirisana zvozongoitawo nyaya inenge yave chimunya antika inenge isisina basa handimazviona saka the moral of the story is guys mukutaura uku mashoko aya munonzwa ukama hunogona kutopera sekuseka ukama hwavenanyamunhu ateedza unogona kutopera sekuseka nekuda kwemashoko mashoko acho akanyanyisa haiti handimaona ukama unogona kutopera nemashoko saka mukutukana mukutaura muya ngatisefei mashoko asikana aino kuti unenge uchida kunzi ndiwakapenga ndiwo unenge uchida kunzi savage but soko rakafanana nerurimi uru kuparadza chirimi the smallest part pabody but chinogona kuparadza kudestroya zvachose animaona kudestroya zvachose right saka we respect that toguma takadaro handitika tomirira ipapo toguma takadaro handiti saka handisi kuziva kuti ndizvozvo right hanzi rest in peace my dad aiwa nyaya itina kupera saka guys handizivi topinda here mupati 2 yakautivatisa nebhutsu yamusuya uya yakautivatisa nebhutsu topinda here mupati 2 yemaashawo nemasmall house mashawo nemadozi topinda here mupati 2 yemadozi nemaashawo tingoipesana because friday hatingadi kubata nyaya ishi techida zvinhu zvinonakidza rurimi nyoka ndochokwadi aiwa live haingapereri pano tinoendirira mberi precious izvozvo ndikada kutovhura malive togona kuti hwawo dzimwe dzakafanana neidzozi tikatovhura malines apa kunotofonawo mani dzakatifanana neidzozidzi vanotofonawo andiwana saka topinda here mupati 2 yemadozi right saka tongobatanidza edu handiti hanzi kamurimi kamberere handisati ndandipindirewo nhamba tongokontinya nditi kana tindokata ndodzoka nditi mirai ndikati kuti tive kuyoutube dzisasangani mirai ndikate ndidzoke musaenda mirai ndikate ndidzoke